Para tira socom kune monu ese kana kune aho vaka sungwa moyo onti mi teva tendi kazira itinwe munya. Aquí le cunde en casa.
Right, toda kutenda mwari. Tine mvunzo yakati wandei. Saka tichapindura tichimhanya. Saka ndokukumbira ine mweya wamwari. Kuti tisatambise nguva nekuti tinozotadza kupedza mvunzo iri panapa yese. Now, pane ndakuverenga. Mind you, ndinenge ndichipindura mubvunzo. Ndinenge singapindure iwewe. Saka usazotora sezvinonzi ndiri kukuwanzira. Tinogona kuwanzira mubvunzo wako, but iwe hatingakuwanzire because wakatengwa nemutengo unodhura. Ko kana wave panguva yekuda kuroorwa, une vakomana 3, how can you know the right person? Ya chokwadi chinoitika ndechekuti kana une vakomana vatatu, ndokukumbira nemweya washe, when I'm talking, you keep quiet. Anditika, amurambe muchinyararidzwa. Kana hanzi ndingazive sei, kana ndakuda kuroorwa, oh, thank you. Kana ndakuda kuroorwa, ndine vakomana vatatu, kuti uyu ndeupi. All I want to tell you is, kana une vakomana vatatu, wasvika pazera rekuda kuroorwa, unogona kunge pavakomana vako varipo vakomana vakanaka. The only challenge iri pa setup ndeyekuti you are the problem. Saka vakomana must never touch you, even with a 10-foot pole. Wakafanana nepfambi ruda kuya kuzoritaya kumba kuumwe munhu. Achisi chihadi kuita vakomana vakawanda kuda kuroorwa ne1. It's a sign of foolishness. Ma appearance yevakomana mamwe haadiwe nevabereki vedu. So tinopaita sei, cause munhu wako unenge uchimuda, but my parents manje vanoti handidi munhu waunoda. Ndaitaura neumwe musikana wangu musindaenda kuchipinge. Saka akakwira bhazi nevamwe vakomana vari 2. Vaifunga kuti bhazi richasvika kwakachena. Unfortunately, bhazi ndobva ranonoka kusvika. Saka ranonoka kusvika, vakomana vaya vakanga vasina kwekunorara kuchipinge. Saka umwe mubva vakumbira umwe musikana zvikanzi, asikana, hazviite roti tiende kumba kwenyu, munotaura nevabereki venyu kuti vatipiwo pekurara. Zvikanzi nemusikana iyeye, handisi kuti zvakaipa. Vakomana vacho vakanga vakagerwa maside mbava siya bvudzi rakamira kudai. Handisi kuti zvakaipa, ndotaura zvavanga vakaita ivavo. Now, zvikanzi nemusikana uyu, inini handina dambudziko rekuti ndiende nemi kumba kwa baba vangu kuti munorara. Asi magererwo aya kumba kweda haite sei, haadiwe. Saka chipinda yapa mugerwe, kana mapedza kugerwa toenda kumba. Because vaida pekurara vakanogerwa. Hakuna munhu asingazive type yemunhu kwaye nemunhu kwaye kumba kwenyu. Iwewe, you need to protect your brand. Do not bring anything, bring quality according to the specs that you know. So oro akaita, hanzi oro that person anogona kuzochinja. Harizi basa rekudanana rekushandura vanhu. Vanhu vanoshandurwa neropa raJesu akafa pamuchinji kwete nemuchato. Saka haikona kudanana nevanhu kuti vagoshanduka. Danana nevanhu vakashanduka.
Pane pama pataurwa pachinzi relationship isina kunaka ichiputsika tisu tinoputsa here kana kuti tinomirira Mwari. Mwari haati ukavaka imba yako pajecha uyo kuputsira anowirwa ndiye anoputsa. Mwari agare muchimba chako anowirwa ndiwe ndiono putsa. Hauna matire kuti Mwari awe kuzoramba mukomana wakadai wewe. Mwari harambe mukomana wako anoramba ndiwe nekuti ndiwe akati ndinoda. Musanamate kuti upuwe simba rekuramba usina kumbonamata kupuwa simba rekuda. Ita zvawakaita pawakapinda ndozvaunoita pakubuda. Ndingaona sei chinangwa chemunhu kana achiri pastage yekundipimba uye mukomana ane hurongwa hwekuzorora anoonekwa sei. Wechipiri, ndingaona sei capability yemunhu to provide for the family tichiri mukomana nemusikana. Regai ndikutsanangurirei vanangu. Zvinoitika ndezvinoti. Ukabva kuno uchienda kuHarare. Kuti uzive kuti tiri kuenda kuHarare. Uchiona chibhodhi chakanzi Harare 105. Ona chakanzi Harare 60. Ona chakanzi Harare 40. Chinokutaurira kuti tiri kuenda kuHarare. Saka zvinoitika paunenge uchitsvaka mukomana. Unotarisa zvakaitika kwete zvataurwa. For example, mukomana uyu mubereka akabhadhara mari 4 years achienda kuchikoro. Hapana chakabuda. Akatengerwa huku dzemazai 20 pasara 3. Hakuna imwe miracle ichaitwa nemunhu uyu. You get the point. Inonzi liability. Vanhu vakadaro haikona kumbobata nyangwe nechimuti unokondaminetwa. Saka chinoratidza kuti mukomana mukomana kwai ihistory yake yekuti haana mari asi shoma yaanayo inoratidza kwayaenda. Haana basa rinoshamisa anotengesa airtime asi anokwanisa kutenga bhutsu. Saka kurongeka pazvishoma kunotaura kurongeka pazvizhinji. Haikona kutsvaga pane zvizhinji, tsvagai pane zvirushoma zvakarongeka zvinokomborerwa naMwari. Saka kurongeka kunooneka kwega. Nekusarongeka kunooneka kwega. Chimwe chaunoona maitiro ake. Maitiro ake murelationship yenyu anokutaurira kuti akarongeka here kana kuti haana. Pane vamwe vakauya kuzorara kana matorara vapedza. Kune vamwe vakauya kuzotsvoda kana vatodaro vopedza. Chinonzi relationship vana vangu haisimbiswe nezvinobatika inozvimiririra iri one. Kozo yaka na iri nyaya kuti unoziva sei kuti achakuchengeta unoenda kumba kwavo. Ukaona mai vake vachitambudzika iye asiri kutambudzika. Ari yega akapfeka bhutsu vamwe vari vetsoka. Ari yega anodya pizza vamwe vese vachisiva nemujonjo. Ari yega anorara pamubhedha vamwe vachirara pasi. Never that touch that ten, that man with a 10 foot pole is poison. When people are dating, what are they supposed to be doing? Ndoda kutanga ndakubvunzai mubvunzo vanangu. Uya iwewe mwanasikana, uya ndikubvunzai mubvunzo wakamirira vamwe. Handisi kuti unogona mubvunzo yese, pane zvandoda kubvunza. Uya, uya, come my daughter. Uya, iyewe, yes, iwewe. Iwewe, haiwewe chai ndiye andiri kuda. Ndipirewo mwanasikana, oh, haisi kuita, tosha, ino iri kuita. Ndipiro uyaumire panapa mwanangu. Mwanangu ndoda kuti upindure on behalf of these ones. Whether the answer is correct or whether it's not correct, unopindura. What is the difference between dating and courtship? Dating is knowing a person zviri shallow. Courtship is knowing zviri deeper. Regai ndikuudzei vana vangu, inonzi dating, mubvunzo what should we be doing in dating?
Ndati mbotanga nda upindra. What do you think people should do in dating? And this one does our kuita. What you just think and with chi chino itwa ne vanhu. Yes, we to anyone. What are you doing? I think it's our age. Actually, this is a difference. So I think we have a pattern of the two. To have some results, at the 3 year old, we have got shape. Because it's always good that you don't get the shape, it's beyond. Okay. Chile gandu kudze wa nangu. Chinonzi dating. As wrote Munodana, it's window shopping. Dating, they could make a garamurimunum church. Unengo, you want our Baba can approach her. Dingangoti, yes. Avo, and the Batanyang when it's muti. Avo, and the Taure Navo. That is dating. So, per dating, when you are window shopping in town, Aupindochi, yes. You are not a serious buyer. Urukuona. Ehe. Kana saka analysis inoitwa manje ndeye kudai pa dating. Tomboti inini ndoda mukadzi mutsvuku anoshanda anogona kurima achachengeta vana anotya Mwari. Analysis iyoyo haitwe in courtship. Analysis iyoyo inoitwa in dating. You observe from afar. You do not propose to keep, then assess. You assess, then propose. The reason why my heart breaks, akawanda iko zvino izvi, ndeyekuti people are dating during courtship. Saka ari kuti munhu ari kudanana nemunhu wofamba, zvonzi ndakazoona kuti haatyi Mwari. Ndozvaifambwa kuonekwa pa window shopping kuti rasiro dress randiri kuda. Where were you? So dating is observing from afar. Kana waona kuti uyu zvebasa ndazviziva, kwaanorara ndakuziva, vabereki ndavaziva, kwaanonamata ndakuziva, machira ake Mwari ndamuziva. Then you go to the next stage, courtship. Mucourtship hausi kuona kuti munhu itsotsi here kana kuti harizi tsotsi. Uri kuassess compatibility, because not all good people are good for you. So when it is courtship, manje unenge wakutarisa kuti tinowirirana here, tinogona kugarisana here, communication yedu inowirirana here, akamira sei munhu uyu, ndozvinozoitwa pa courtship. Asi pa time nyango ye courtship, you must not accept bribes. Atinoti ma bribes zvinhu zvakafanana nekubatwa, nekukiswa, nekupiwa mari dzisina musoro, nekurukiswa musoro, pamusana pekuti kudii. Pamzana pekuti izvo zvinozonetsa to separate the man from his kiss. You may be there for the kiss and not the man, but you should be there for the man. Yafaka. Eh, saka hapana zvamunoita kana muchiita dating munze kokuona. At what age should you start dating? Zvakafanira kuti izvo kana ndaubika tindo gadza poto pamoto nguva iyi. Hapana munhu anozi. Is kissing fornication? Is kissing adultery? Right. Umwe wenyu ari kuti kissing is not adultery. Bhaibheri rangu rinoti ani nani anotarisa mukadzi akangofunga kurara naye atorara naye, kana kufunga kuri kurara kwokukisa. Kweimimi nhaye regai ndigokubvunzai nhaimi, kweye munhu kana achida kuenda kwamutare kana amubhazi rekwamutare, tingati here tinozoziva kuti ari kuenda kwamutare asvika? Handingopinda mubhazi zvoro kuti munhu atonanga kwamutare. Kwewewo mabasa ekukisa handiti unoziva kuti inonzi foreplay pachirungu. Foreplay ndezvinoitwa nevakuru vakaroora vachiprepare to have sex. Saka iwe unongozoita seiko foreplay usingazopedzise?
kutotanga kakupedza because ngwendo riri pachena nai nai zvakafanana nai kana ndimiwo kuti munangati izo nditengerewo ma chocolate ndozva kuti anondi konzeresa chirwere cheshuga ndechingotsenga ndichisvipa haurwareka iwe hanzi ndingazive sei kuti ndiye mukomana chaiye kana ndisina ndisingatenderwe kunamata kuna mwari nezvake aiwa hatina kuti hautenderwe kunamata kuna mwari tatizo kana uchienda kuna mwari hauende nemunhu uchiti ndauya naye chimukomborerai unoenda kuna mwari kuti mwari ndiisewo pane zvamuri kukomborera kuti marriage yangu ikomborerwe uye hauye nemabhanana ako kuna mwari kuti mwari ndine shungu yema orange one banana rite orange one banana rite lemon mwari hatamba achidaro because haasi munhu Mwari kana kuda zvemabhanana unongomudza kuti ndodoma banana anobva ananga newe kwahonde monotora mabhanana ini modzoka kuno akangokuona uri uchimani mani hausi kuda mabhanana uri kuda mapineapple munhu anofanira kuita mamanzi mangani after engagement asati aroorwa unofungei mwanangu wapfekedzwa ring ungaite mwedzi mingani wakamirira kuroorwa hakuna munhu anotenderwa kuenda kunopa munhu nduma asati ready to marry Hakuna munhu anotenderwa kuita mwedzi miviri mitatu wakapfekedzwa ring isina musoro. A promise is not good enough. Munhu kana akuda kuroora ndopa anokuingenja. Anokubvisa pamusika nguva isati yakwana. Oswera wakamirira munhu asipo wakapfekedzwa zvinhu zvisirizvo. Nyika yese yofunga kuti wakaenda iwe uchiri pano zvako. Hakuna munhu anobatira munda asina chekurimisa. Mazvinzwa, usatendere kupfekedzwa ring nemunhu asingazivi kuti ari kuyarini. Ringi ngaipfekwe nemunhu ari murodhi yekutouya asina mari haana mari ngaambomira ari kumba kwavo asatambise imwe nekutenga ringi munhu anobvumirwa kuita musikana at which age tapedza nayo ko soulmate yako ikauya in a different way hakuna chinhu chinonzi soulmate you are in a scenario yekuti you have three men who imisei mese mune vanhu 3-3 All right. You are in a dilemma yekuti izvo you have three men who seem to be interested in you. Number 1. They are married men. A baby dad with a one child. A boyfriend of about 27 years. Problem yako uri kutaura panapa, urungotaura status yavo, hausi kutaura quality. Hautudze vanhu kwavanga vari unotudza pavari. Chandinoda kungokudza ndechekuti zvouri kutambira kunonyudza. Young, when you are thinking of marriage, you need to be sober. Haikona kufamba unge vanhu vakadhakwa. How do you expose yourself to the things that you don't want? Zvakafanira kuti izvo vasikana vese vari kundida ndevekubhawa vanosangana newe kupi iwewe wega wega unongosanganikwa nevanhu kubhawa endawo panosanganikwa nevanhu vaunoti ndo vandioda what are the characteristics of a good partner kutya mwari ukona munhu anotya mwari zvese zvakaendeka what do you do when you like someone but wanting to stick at the veringa unonzi chimwe zvacho ndo zvitadza kai language yamazivani paone ngo chiri kumbo study ndichiverenga unoyo so you say we should pray for partners so what if you have a partner do you reject them so that you wait for God's answer andoda kukudzai chokwadi chiripo ukaona munhu wakufamba pavanhu uchibvunza kuti dress rangu munoriona sei uri kuriziva hakuna munhu asingazive kuti zvaanazvo zvakabva kuna mwari here kana kuti hazvina hatidi munhu anonyepera confusion pacourtship benzi rako unoriziva kana kuti ari munhu kwai hakuna munhu ane confusion paquality yemunhu anodanana naye hapana pakati pedapo
Diwa gonongo chungo famba chiti is honest. Cha unoti ari honest. Ndeche kuti akati ndo kuigira dhora akauya naro. Asi wakanga uri mandara unao mandara. Saka honest yacho iri pakuti kudii. But what? Wanting to study at the same time. Mutemo ripo ndewe kuti izo magauni mazhinji rimwe nerimwe ndaripfeko nguva yaro. Kune gauni rekuchikoro ngaripfeko nguva yekuchikoro. Kune gauni remuchato ngaripfeko nguva yemuchato. Usatangire kumusoro uchidzika kuzasi. Gauni rimwe nerimwe nguva yaro. Vai rimwe nerimwe nguva yaro. Mapanzwa ka ehe chikoro ngachiitwe. Hazvireve kuti kana pane vanhu vanhu vese uka rorwa kuti ndozenda kuchikoro uri kumhanyirei hanzi ko kufanira unofanira kuita mukoma night what age itaipedza hi kana musina kuinzikisisa amen kwe muri kuvaita it what age handitaura iwewo ndiri kutaura inimi maitire I think 12 part 12 mune matoni vakomana ndoda kubvunza mubvunzo zvinoita here tomboti nini mukadzi wangu akafa handitotenderwa kurora zvinoita here kuti nditore munhu ane 12 years ndomutuma kuti anonditsvagira mukadzi why ko kana iwewe uchada kurora une 30 years sei uchituma munhu ane 12 years kutsvaga mukadzi womunhu achange ane 30 years ko kumirira aite 30 years anotsvaga ega is it a boy is it okay for a Christian to marry a Muslim guy iwe rega ndikudzi inini ndinosimbisa enda handichinje munhu umwe chete noumwe chete rorwa nemunhu ane belief system yakafanana neyako hazvina macomplication ngoma ikarira unoziva matambirwa ayo worship vamwe vanona mata vakasimudza maoko worship vamwe vanona mata vakatsikitsira worship vamwe vanona mata vachichema worship haikona kuzoti wakuchema umwe kuti urikuchemei anokubvisa padhuze namwari umwe nemumwe same belief system hakuna ari nani kudarika umwe but same belief system when will the problems in my mother's life change ndichaupindura kwekupedzisira relationship ine kutya mwari ndo yakaita sei mwairi ndo munorarama murayiro wamwari hamuna upombwe hamuna zvakasviba mune kutya mwari zvekuti relationship ine kutya mwari ndeyekuti if you and your boyfriend are in privacy and your mother walks in you still be comfortable How do you get over addictions? Uyu vane ma addictions. Ingave addiction ye pornography. Ingave ma drugs. Ingave ma relationships. Any form of addiction. Haisi one size fits all. Ndokukumbira ine mweya waMwari muti one tisatabuda oro munoona mufundisi. Mazvibata zvandataura ka. Please see us. If you need professional help, we'll give you professional help. If you need prayer, we'll give you prayer. Murunya sobata sandrutauraga. Saka kana iri nyaya ma addictions, see us, then we'll assist you accordingly. Zauri wo goenda usina utuona. Can you study that one? Kukisana imhosva here imhosva ndato story one go Ah all right vanangu rega ndimbokubvunza unonzani Gertrude uyanonzi Gertrude indonzi elder Machando rega ndise mike pasi timbokisana Ko muri kuramba sei kana isiri mhosva. Hapana zvimwe zvatoda kuita ndoda kungokisa chete tongobuda. Saka inoita mhosva kwandiri asi pamuri haizi mhosva. Isi tichiita zvakafanana.
Saka munozvidzwa kuti mhosva muri kunyepera confusion. Sorry? Between evil and good, what started? Between evil and good, chakatanga chii? God never created evil. Ndopa notonzi izvo, sin is a mystery. Because God never created evil. It was all good. Unfortunately, people chose to disobey bad. Is it possible to divorce someone who is innocent, although knowing where you are going to end up in life, or we should just walk along? Right? I hope is Russians going to divorce. Are going to have a relationship between a boy and a girl. Ku kana ichiri mukomana nemusikana, even without a reason, you can break up if you think this is not the correct thing for you. Why ndichinaro? Umwe munyori wandinoverenga anoti it is a sin to trifle with hearts. Hanzi ichivi kutamba nemoyo yevamwe. Ndoda kuti mumboimagine vanangu kuti ndini na uyu tiri kudanana. Asi inini nechemukati handichadi. Asi ndikamuramba ndinotya kumudisappoint. Ndoramba ndakamuchengeta for 5 years ndichinyatsoziva kuti handichadi. Do you think that is right? Zvakafanana nokumwa roga uchiti mune maprotein. Tisati usati watomboone nguva yekukura unenge wafa. So by the end of the day, there are some favors that we do to people which are not favors at all, but we are killing them. Zviri necessary here kudanana nemukomana ari broke. E kana uchingoda chinonzi mukomana. Asi kana uda kurorwa vari broke havarore pamusana pekuti izvo haana chekurora nacho. Asi pakudanana ane mari anogona kuda, asina mari anogona kuda, ane mari anozorora, ari broke harore. Ndomutsauko wacho. Mutsauko wacho chete. And now vanhu vari broke vakaipa. Rungo taura kuti asi iwo ndoda kumbokubvunza kuti izvo nai mwana wangu pindura. Kana iwewe ukavhura musika wako une zvauri kutengesa, ungade kutengesera vari broke here kana vati vane mari? Nekuti kana wava kuti vari broke unopa utengese. Ya, saka same principle ndo ino yamunoshandisa ipapa. Kuita vasikana 3 chipambi here? Ini ndisati nda. Chipambi. How do you know that the relationship is your best story? Your conscience is your canvas. Your conscience is your canvas. Is it necessary to marry someone who is not a virgin? Naimi. Ndaku bisa. Ndoda ubisa izvire kuti necessary. Ndoti is it, can you marry someone who is not a virgin? Regani vokubvunza mubvunzo uri simple. Nai mwanangu, paunofamba muma street umu, handiti kune ma ladies of the night. Pambi dziadziya. Pane kwakambona dzakachembera. Unoti dzakachembera dzacho dziri kupi? Dziri kudzimba dzedu ndovava rugara. Saka unomukati kana munhu aretire, anotadza kuretire umba kwako kuti ndiwani. Anouya, as long as atendeukaka, anoretire ikoko uchitoenda kubasa every day uchimutengera sadza. Adzoka ari papenjeni ari kumba kwako achitara. Saka usanyanyisa kutemwa nemusoro neizvozvo because upenyu unogona kuomera. Normally when you are marrying vanangu, ndikutotaura sefani. Usatarise form, respect principle. Mary akatendeuka ari nani pane mhandara inoroya.
Vanhu vazhinji vanoti ndikataura zvonzi muri kuti vana varare kwese kwese vaite sei vadii. Inini izvi ndo zvandoziva naMwari. Mwari akaregerera munhu. Akamira pamberi paMwari mumweya nemuzvokwadi. Hakuna anotenderwa kumutambidza mhosva. Yafai. Asi iwewe ukanzwa kuti isiri mhombwa, handidi munhu asiri virgin. Chienda unotsvaga vasiri. Hati haumanikidzwe zvinotenderwa. So inonzi true love yacho. Vanhu havakisane, havarare vese. Saka chii ichocho? Utsananguri. Rega ndikubvunze imi mukwa mukuzive ndokuna kupindura imbvunzo. Handiti izvo pane pambi dzinomira murodi dziyadziya. Handiti dzinotorwa nesu tichienda kumba. Kwete ichienda unoitei? Kunorara tinodanana. Saka akazoti izvo kurara mese ndokudanana ndiani? Kurara nekudanana zvinhu two zvakatoita sei? Zvakatosiyana. Saka kana uchifunga kuti kurara kuri kukonzerwa nekudanana unoda kurapiswa pfungwa dzako dzinyatsopanani moto mushe mushe. Kurara kunongokonzerwa nekuti your integrity is questionable. So chinonzi love chiri separate from sex, chiri separate from kissing. Love can stand on its own two feet. For example, I love my daughter, but I've never gone to bed with her. I love my daughter, but I've never kissed her. My mother loved me, but I never slept with her. Love. And you know what? Nyango wazorambwa kumurume, nyango ukabatwa une chikomba, your mother will still be waiting for you. Love. Ndo chinonzi rudo. Rudo, ndwerwe kuti, when it rains, you are together. When you are ill, you are together. When you are lame, you are together. Kana warwara, we are together. Rudo runozoenda pa next door kunotapurwa zvimwe. Haruzi rudo, zviita vanhu. Zvinhu zvenyu zvamakagadzira zvamunofunga kuti mukakisana, it's a sign of love. It's a sign of stupidity. Any fool can kiss. Kana mudandogona kukisa mese muno ndikapedza nemi, but zvora ndokudai. Handikudeini. Zvinongoda kuti inini nemunhu wemukati handina chimiro, ndine hutsinye. You get what I mean? Yes. Saka ndauchifunga kuti izvo pakurara nemunhu. Nai vanangu regai ndikubvunzei. Dei kurara nemunhu kwaita kuti vanhu vadanane zvakasimba. Kungadei kune madivorce. Zvino kana vari kurara vese vatori nezvitupa zvekurara vachirambana, kwokuzoti iwewo zvako uri kungopfuura. Iwe unorambwa. In fact, ndatirege kusiyana nazvo. Kokangani kwawakarara kwawakarambwa? Dei zvaisimbisa, handiti ungade watoo mukicheni iko zvinezvi. Sei usiri mukicheni nemararira wawakanga uchiita mukadomaya, asina nhasi hausati waroorwa. Why? Asi uyu hapana paunyepera kunge une dzungu, kunge une hauna dzungu iwewe. Zvinhu izvi unozviita nekuti nyama yako yakaneta. Uri pambi isingabhadharwa. Ndinoramba sei mukomana wandinoona kuti haana future asi pasina chaatadza. Munhu arambirwe zvaatadza anorambirwa kunzi kumarriage. Ko nhaimi? Handiti mubhawa makanyorwa kunzi no under 18. Ko kana une mari yako? Haupinde. Chawatadza ndechekuti hauna 18 years. Saka uyu mukomana wako uyu chaatadza ndechekuti hauchamuda. Imhosva kuti hauchamuda iyoyo. Ndo mhosva yega yapara. Ende chinobhowa vanangu ndechekudai izvi. Onai zvinoitika vanangu. Regai ndinyatsokutsanangurirai.
iwewe ndikadana na newe ndozviona kuti hauchandida ndinongo kumitisa kwete ndokuroraiwa ndokusiya ndopanozonzi nevakomana azochipa. Not making a decision is making a decision. Kana wasinga chada uchada. Kana atoripo panapa ane mukomana wasinga ada ari pano pamunongo buda padoa apa unongo mudza kuti wazvinzwira usatsanangure. Alright. I at no problem newe. Asitatadzo ungo kunzwisisa zvedu handitireseka. Mwari atiregerere kuti atatadzi. Mati kudi. Kuti uri kumuda. Asi haugoni. Haugoni kuita sei? Kumurambira chii? Kumurambira kuti handikude. Ah, uyai kuno, uyai kuno. Kuti mutsanangura. Profita chacho mnochinzwisisa ndo mataura muchidaro kwakudhara nai imimi. Alright. Saka uyo ari kuti izvo muri kudanana mukomana wombva ati ndoda kurara newe iwewe manje nekuti unomuda onongopesera warara zvako. Ehe. Ya ndozvinoitika ndezvekuti izvo ndoda kungobvunzwa hangu iwewe mwanangu ngatimboti uri pambi. Anditi kana uri pambi unoenda kubhawa uchinotsvaga varume kuti uwane mari. Koko uno mwari kunzwisa tsitsi. Uri mubhizinesi hazviita anditi kana. Right. Hanzi nemwanasikana wangu handikwanise kudaro because inini ndiri mubhizinesi rinovhara. Ndozvakafanana neipapapo. When you are in a relationship uri mubhizinesi. Business iri rinogona kubhadhara kana mwari akarikomborera. Ukadzinga mwari unorana at a loss. Business rako hapana zvarinokubatsira. Saka unogona kudanana naye mugomuitira zvese zvaanoda but never think you are going to get married because ndimwari anoita kuti zviendeke. Saka if you remove God from your relationship, you have destroyed yourself. Business ravhara. Can you read this one and summarize for me? I would like to say that I want someone to be my wife. Thank you very much, Mwari apindure munamato wako. Ino nanga kuna Mwari straight ai uye pana apa. I am in a relationship iri conferred kuti we are meant to be. I'm not sure. Right, Changani. Yeah, I'm not sure. Naiwe kana munhu ukagamuchira mari yake pane zvauri kutengesa. Haikona kuzoti munhu akuti
tauda kusunda trori otizwa aiwa apa kana wangogamuchira mari yemunhu pane zvauri kutengesa unotorera mari dzevanhu. Yes. Okay, I'll correct this one. I'm in a relationship in conference with him, we are meant to be. Does that give us passport to be kissing? Doda ukubunza uti wewe. Uganzi ne Liver Brothers. Urutanga basa gore noya. Unutanga kwenda unutwaira ku Liver Brothers rini. Saka yoda ukisa gore noya, yoda kurorwa gore noya, say. Unono kiss waka pa unengo warorwa. Zurukumbo da practice here, zunzo ajo. Asu da practice guys. Eh. Is it okay kuti mukomana adanane nemusikana vachikurudzirana? All right. My question is, zvinoita here kupinda murelationship nemunhu asina kereke yaanopinda? Zvinoita but asi right. Iwe uri muKristo, unenge usiri muKristo because haugona kudanana ne haugona kupinda murima iwe uri muchiedza. Unenge uchifunga kuti uri muKristo because unogara pachurch but wakangofanana na caretaker. Kana wapedza kuchengera kuita caretaking unozoenda kubhawa kunomwa. Is it okay kuti mukomana adanane nemusikana vachikurudzirana kunama vasikaiti fornication? Ndo zvinotokurudzirwa kunyanya. Online dating yakashata here? Yakashata, ine makuva mazhinji kudarika zvikomborero. What is the foundation of a good relationship? God and God alone. How do you know kuti munhu ari serious ne relationship? Zvimwe zvacho handikuona munhu akapinda mushop otora trolley otanga kutenderera ukona dzingwa na nemu security zvinoreva kuti anyanyisa kumbeya asina kuya kuzobhadhara. Yafai, when will the ndakutaura nemwanasikana wangu kana kuti mwanakomana wangu uyu mubvunzo wake unoti ndokumbira kuti munyarare ndipindure mwanasikana wangu mubvunzo wake. Mwanasikana wangu anoti, when will the problems in my mother's life come to an end? And now I know the pindura yaro kubvunza inini. Vanangu, pamuri kuona tauya pano kuti titaure nemi. Nyaya dzedzimba dzine makuva akawanda. Kune madzimai mazhinji aifangwa kuseka. But kubva musuwo vakaroorwa, they never left. Kune vamwe vakauya vasina BP. Now they are ready to die. Kune vamwe vakauya vasina zvirwere zvebonde. Vakangozvigamuchidzwa. Hatina zvatichagona kuita. Because yakadeuka mvura yegusha. Zvakuna Jehovah kuti aone kuti achaita sei. But oh, one thing we know, let's keep praying and hoping kuti Mwari achatiitira nyasha. If we cease to hope, tinorarama zvisirizvo. Continue hoping, continue praying, Mwari anonzwa munamato wako. Kana aripo pakati pedu ane problem yekuti kumba hakuzi right, usati wabva pamusangano uona mufundisi akunamatiri. Kana uchifunga kuti mufundisi anozonokurevera kuna mai vako, unditsvage nditaure newe. It's not right. It's not proper.
unfortunately, there is nothing you can do. It's unfortunate. It's unfortunate. Ndozviri upenyu. Upenyu wakaoma vanangu. Imbonyararai ndikuudzei. Upenyu vanangu wakaoma. Upenyu unoda nyasha. Upenyu unoda Jesu. Kana ndakakutarisa mwanangu, inini sababa. Kana ndakakutarisa inini sababa, wakafanana ne business rangu. You are everything that I hope for. Pandomu kan chenda kubasa 8 hours. I'm not working for myself. I'm working for you. I want you to have a life. But there is one thing that I cannot do for you. I cannot make a decision for you on how you are going to live that life. The decision is yours. Saka patino kudza ivana vedu. Imbomira ishoku kiswa. In case you get intoxicated and you think you are in love, when you are not in love, you think we hate you. But not in but manisana nechikoro, uchiri mudiki, we think we hate you. Pamunotitarisa munofunga kuti brain zedu hadzishande because tatisipa Facebook, hatisipa WhatsApp. But chinhu chinonzi marriage vanangu, it may be a grave that you dig for yourself. This thing can kill you. So don't worry about us. Tatoveko. This is what we chose. This is who we are. As you are worrying about us, we are worried about you. In case you make the same mistake that we made. I hope you hear me, my daughter. So tinenge tichikushuvirai zvakanaka. Paunoona mai vako paya paya ukapinda mumba vachinamata, she is praying for you. Paunonzwa kuti vaenda kumusangano, she has you in her mind. Trust her. Sumukai vanhu tinamati. Inini vamwanangu, ndine dambudziko one randinaro muupenyu. Pandinorara nepandinomuka, basa rangu zhinji ndinotaura nevana vechidiki vakaita sewe. Chinonyanyisa kurwadza muupenyu ndechekuti at times isusu sevabereki, we have caused too much pain muupenyu wenyu sevana. There are things that we did that we were not supposed to do. Kune zvikwambo zvatakatora zvatasingafanirwe kutora. Kune madzimai atakaramba atasingafanirwe kuramba. Mwanangu kune vana vatiraifanga vobhadharira school fees. Vati vemagirlfriend vakaenda kuchikoro vedu vakatadza kuenda. Mwana wegirlfriend aenda kuchikoro nemota. Mwana wangu achifamba netsoka. Mwana wegirlfriend aindiona every day. Mwana wangu achishuva kundiona. Mwana wegirlfriend aidya nyama. Mwana wangu achiseva nemuriwo. It's unfortunate. Ndozviri upenyu. Chatinongokukumbira vanangu, musaroorwe nevarume vakafanana nesu. Hatisi right. Mashinzwa ka. Musatore vakaita sesu. That is right. Mu family of origin mawakazvarwa, dzidza izvi handizoiti. Izvi handizoiti. Izvi handizoiti. Izvi handizvidi. Dzidza.
Chandongo kukumbira wende chekuti vanamai ava vamuri kunzwira tsitsi. Tsitsi huru yamunga vanzwire kuita zvakanaka kuti mugovaitirawo zvakanaka. You are the only patient that she has. Gatinamati. Baba vangu maita yenyu rumbidzwa ine kusingaperi noti zvakafanirei. Vana ava ndirenya. Vamwe havasati vakura vamwe vakura. Vamwe vane zvinovaremera vamwe havana. Vamwe vanotambura vamwe havatamburi. Ndongokukumbira imi misamwari. Ivaine tsitsi navo. Vaitire zvakanaka. Vachengetedzei murudo rwenyu. Vafumbamirei mumapapiro enyu. Let them not lack anything. Vanorara vachichema vapukute misodzi. Vanovabereki vanonetsana baba vapei kunzwisisa nekurarama nekuziva kuti imi muri Mwari. One day you are going to pay them a visit. Mwari zvinoshusha vana zvakawanda. Vanzwireiwo nyasha. Asi kune vamwe pakati pavo vari careless. Vanosvuta zvese zvese. Vanorara pese pese. Vapeiwo simba rekunzi vanakomana venyu. Kwozoita kune vamwe vane marelationship achave majeri avasingamude. Vapeiwo pfungwa dzinoona. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Fara kubatira tenzi tino vuma kumubatira basa iro tenzi anotipa tino itata nekutereka unatomu kubatira Yesu toenda meri tine rufaro Tira una paga momoda wake Yesu ti no fa para kuparaza so shoko deru do ku deva lu pasi Yesu ari kupenya kwa baba anu ti kazi komorero Yesu to Mubatira Kona toye nambeli Tine rufaro Yesu to Mubatira Kona pano mumunda wake Kona neku fa watu Totera tenzi Tino famba neku perera Kona tupa Giza vame kuna tenzi nena Nyangazi kukwaya na Yesu Tomu obatim hira Tuenda meri Tine rofaro Yesu Tomu obatim hira Ipo pano munda wake Una tomu Tira Tuenda Tuenda Periti Tine rufaro Yesu Tomu Batim Hira Una pano mumunda Wake